Right, zviri sematrader tine picture ratasenderwa iri nestudent wedu muwhatsapp anditi ati ndikumbira mundiexplainire kuti chii chaitika apa. Right, chiri kuitika apa ndechekuti market kunoku anditi kuleft kwedu uku tine missing information yakawandisa isipo, but tichatry by all means kuti explain zvinoita se zvinonzwika anditika. Right, tikada kutarisa market kunoku yaidzika anditi yadzika kudaro market yedu yakanowana chi area yesupport anditi nearea yeresistance. For example kunoku ndokune area yedu yechi yesupport anditika area yedu yeresistance yanga iri kupi yakanogadzirwa kunoku anditi. Saka market yedu payakauya ichinonowana support kunoku anditi tichaassume kuti kuleft kwedu kunoku kune missing information ndokwaistrecha uchienda chi support yedu anditi. Market payakanogadzira high panapa ndopayakagadzira first level rechi resistance anditi. Yadaro market ndopayakatanga kutamba ichiita zvayaita chi pakati panapa, but mukutamba kwayaita tine mamoves akafanana neaya anditika. Right, move iri rinoitirwa inonzi liquidity anditi. Pavideo redu ratika explaina 4 types dzema market orders anditi taka explaina nyaya liquidity. Munoona video rachona iroro moita sei monzwisisa nyaya yachona kuti inofamba sei. Saka liquidity painotorwa anditi vanhu vanenge vaisa mapending order avo kunoku anditika. Right, vachiti market ichabhaya ichienda uku, saka mastop loss avo mamwe anenge akaungana munomu mamwe anenge ari kuzasi kunoku nevanenge vabhaya apa anditika. Right, vabhaya apa mastop loss avo ari kuzasi kunoku nevabhaya market payaitanga yainga ichibreaka kunoku takati kune inonzi fear of missing out kupsychology dzeforex. Market painotanga kuenda padenga panapa munhu anofila kuti market yabreaka regeni ngare ndapinda candlestick risati ravhara. Paunopinda candlestick rinodzoka rovharira murenji anditi market yakuenda newe kulosi anditi kubuda kwako kuita mari kwemwe munhu andimaona manje ndochi liquidity yakaita sei yakanogrebwa panapa vanhu ndobva vatambwa navo kunoku market vairamba ichiita sei ichikontinya. Makada unotisa kuti muzoni medu muno mufuti anditi liquidity yakanoita sei yakanogrebwa panapa anditi. Market yedu bva yazouya kunoku paikaya kunoku yakanobreaka nefull candle panapa anditi apa ndo pakaitika chi break of structure anditika. Right, taita break of structure market yedu bva yabata futi chi liquidity nelow ishi anditi. Mastop loss avo anenge ari kupi anenge ari muzoni mese munomu anditi nekumhiri kunoku. Kumhiri kunoku futi kune mamwe maorders. Maorder iwayo akanoita sei akanobatwa nemoviri anditi. Ava varohwa kave kuzasi kunoku ava vakunorohwawo ava tadzoka muzoni anditi. Patakadzoka muzoni taita retest anditi. Retest yechi yemuzoni medu ndobva taita candlestick pattern iyi. Kuna kana video ratikaita rema candlestick pattern ndokumbira muye mu comment section mutaure kuti candlestick pattern inonzi chii anditi. Ichingonovhara munhu ndobva apinda chi trade rake. Takati kana uchipinda trade rako waona confirmation yema candlestick stop loss nesa kupi kumiri kwa samora uko ndowaone chi stop loss yake take profit kuzasi market vaita sei ndobva yafamba anditi. Ndo zvaitika chi but this picture iwopi kuti tapindura zvakaita sei zvabatika anditi. Kana wafarira movement atiwita ari kudzidzisana forex trading neshona udzanya chi subscribe button. Kana uri one of community yedu anditi woshare wone mwe munhu anogona ane mubvunzo ufanike woyo kuti chii chinenge ichiitika market panenge ichiita sei igadzira mastructures akadai munhu oona uita sei kubatsirika. Ngatisangane panext video.